Wazwai vatariri nevateereri veSly Media TV. Zita ndinonzi Danyauka Chere. Zuva ranhasi tina mai muchetu avo vanogara kuguta rekwekwe vane mwana akawirwa nedambudziko rekutadza kurasa mvura mushure mekunge aita tsaona mugore ra2016. Ngativanzwei vachitaura dambudziko ravo. Halo. Ma mukase Tamuka edu mamukaseo. Tamuka. Danyauka Chere ndikufunawo ndiri kuSly Media TV. Maererano nedambudziko remwana wenyu, mungatsanangurira vateereri mamiriro akaita dambudziko iri? Okay, mwana anonzi Munyaradzi. Akarohwa nemota muna 2016. Arohwa nemota muna 2016 tikaenda kuchipatara. Takatanga kuenda kuMpilo akatarisiwa. Zvikanzi ngaaende kuPari, akaenda kuPari. Ndopa vakanoti mwana anyanyokuvara adambuka tsinga dzake achakwanisi kuita weight. Saka akabva aisiwa Chubhu. Ndo chakanzi ashandise kuweta nacho. Tagara takazoenda kuMater Day. Tarairwa kunzi anokwanisa kunoitwa operation achiitwa naurologist. Ndobva taenda kuMater Day tikanwa nauro aripo. Saka Euro akamuona muna 2017 akati iye akwanisi kumuita operation nekuti hana zvakakwana. Hanzi kana achiitwa operation yacho panofanirwa kuva nemafibers akawanda. Saka hana kuitwa operation iyoyo. Akabva angogara akadaro. Saka nawo ndopatazobudikirawo kuti tikumbirewo kumhuri yeZimbabwe kuti itibatsirewo because Euro wekubulawayo kuMater Day akati mwana uyu achakwanisa kunobatsirwa kuSouth Africa ndokune maEuro ari best panyaya yake kuti vakwanise kumuoperate akwanise kuzoita weight sevamwe. Right, maurologist South Africa ari kuda mari yakawanda sei kuti imimi semhuri muri kuda mari yakawanda sei kuti mukwanise kusumuka namunyaradzi kubva kuno kuZimbabwe kuenda kuSouth Africa ikoko? Okay, Euro akamona muna 2017 anga akachaja 2.5 US. Anga akachaja 2.5 US. Saka izvezvi kuSouth hatina amount yatokwanisa kutaura kuti mari yakati. Kubva 2017 makambozama kumbotsvaka mamwe quotations nekuti tikaona patova nemakore anosvika 7 years kapa. Zvinenge zvakakwira. Makambozama here kutsvaka maquotation ekuti kana kuti kuri kuti pane anokwanisa kubatsirai muZimbabwe munomu mumupe mafigures anenge ane tsarukano anoenderana nemakwiriro akaita zvinhu? Okay, tatisina kumboita maquotation because pamari yatataka 2.5 takatoona kuti mari iyoyo hatitoikwanisi, imari hatisina, and that was 2017. Saka izvezvi tingatonyepa kuti panodiwa mari yakati. Asi vanhu kana vachibatsira havo tinotarisirawo kuti tikaendawo takabatawo kamari kakangodai tokwira bhazi naye toenda kuSouth Africa because pane vamwe pa social media vakangodaira kuti mukaendawo makabata maybe 50,000 rand, vanhu vanenge vachingotionesa moenda kuchipatara chakati, vamwe vachingotiwo kuCape Town, vamwe vachiti kwakati. Isusu hedu tatisati tamboenda kuchipatara kuti tinyatsopuwa quotation yakanaka kuti tizive kuti imari yakati. Right, pari zvino ari kurarama sei Munyaradzi? Handizivi ndotsanangura sei hangu, but mwana uya asisina mufaro pane vamwe vana zvekutoti ndinaye izvezvi anogona kutotaurawo asisina mufaro pane vamwe vana because anenge achivhunza kuti saka inini ndichagara ndine chitambo ichochi. Iye anenge asinga understand kuti mari panenge pasina kuti akwanisewo kuzoitwa zvakanaka, kuti vamwe vana vane vachitovhunza nyange kuchikoro kuti wewe tone kana hembe yake ikavhurika tone. Saka mwana asisina mufaro akungogara achishungurudzika nenyaya yesituation yake. Mungatsanangurira veruzhinji kuti ane makore mangani uye ari mugwaro ripi refundo? Ane 12 years, ari kuita grade 5. Akuitira grade 5 yake kupi? Ari muno mukwekwe.
Ndechipi chimwe chamuri kukumbirawo serubatsiro kubva kuruzhinji rweZimbabwe? Ndanzwa muchiti makamboenda kuzvipatara kunana Bulawayo Mupilo neMatadei kusina zvikwanisiro. Kubva pamakabva ikoko makazombodzokera here kana kuti inongova nyaya imwe chete yekuti zvikwanisiro hazvisi kuwanika munyika muno? Hatina kuzombodzokera because kupari vamwe vakazomuona vachimuita imwe scan yakaitiwa yanotoitwa mutheater chaimo, vakadaidzana vari 4 vakati gepu rakadambuka pana Munya paakakuvara rakakurisa munoma tiri kukunyepera hatikwanisi kuti timuite ende hadi kuitwa nemunhu anenge achitodzidzira, anotoda euro chaiyo anonyatsoita basa rake nemazvo, anonyatsoziva ende paine mafibers anenge akakwana. Saka hatina kutozodzokera because vakatongokutiudza kuti the best way kana mune mari endai kuSouth Africa. Saka magariro ari kuita makatheta aya mazuva ano ari kutengeke, anoita sei? Anenge achichinjiwa, anozvifambisa sei apa? Tinowanzotenga kana tawana mari ochinja, anotozvichinja ega chichibhegi chacho chiya chinogara weti, anokwanisa iye muridzi kuzvichinjira ega. But kana pasina mari tinowanzoisa plastic because chinenge chakudusa, chinowanzodusa so hachigarisi. Saka kana chakudusa tinotsvaga mapepa bag aya toisa mukati then osunga oenda hake kuchikoro akadaro kuitira kuti asazare weti, because sometimes kana chadusa ari kuchikoro anouya akanyorova muviri wese kuti chadusa. Zvino mapepa bag munenge muchishandisa mhando ipi? Munotora chero kana kuti pane? Tinongotora chero mukoma because tinenge tisinawo mari yekuti tinotenga, saka tinongotora chero paper bag toisa chiurine bag chake mukati tosunga kuitira kuti weti yacho isamunyorovezi iende papepa bag riya. Icho chaicho chibag chacho chinofanira kunge chiri ipapo chinorenja mari dzakaita sei? Chinoita $3. Aiwa, ndofunga veruzhinji vari kuzvinzwira. Mungataurawo here kana nhamba dzenyu dzingava dziri padandemutande kana kuti dzavanokwanisa kufonerai vanenge vachida kubatsiraiwo? Alright, nhamba dzangu dzinoti 0787 27 4137. Idzi ndedzerunhare kana kuti zvese nepadandemutande ipapo? Ndo dzinoshanda zvese. Aiwa, maita basa. Tinovimba kuti veruzhinji varakateerera vachakwanisawo kuisa ruoko rwavo musamba dzavo vaone kuti vanokubatsiraiwo sei. Aiwa, tinotenda Mwari vakuitireiwo zvakanaka, nevachabatsira tinotenda Mwari vavaitirewo zvakanaka. Zvakanaka.